muma domestic issues. Pastor Elijah Motowashe, mamuka se. Tinotenda tete, mamuka se weimi koko. Aiwa, tinotenda, tichendera mberi, nechirongwa chedu, domestic issues. Domestic issues, live, on the Sunday Breakout. On Star FM, sounding good all the time. Right, Pastor Elijah Motowashe, vari zvekare marriage counselor, vari pano kuti vange vachibatsirana nesu ma problems. Ndovimba mamune su kubva patatangira pa secrets and confessions, pataita vana vakawanda vari kurwadziwa, vari kutadza kuregerera vabereki, tiri kutaura mashoko asiri kukomborera vana, ari kuaffecta vana muupenyu hwavo. Nenyaya yekukomborerwa mudzimba mumba yemukati ndovimba madzinzwa nyaya dzacho dzese pasta. Tinotenda mazvita kutanga regai ndiitende vatereri nemukana wokukurukurawo navo vachinzwa vachitipo mukana wokutaura navo vamwe vachidzoreka vamwe vachingoitawo maitiro avo asi tinotenda kuti pazvinhu zvose mwari ngaakudzwe nekuti chinangwa ndechekuti dai misha yakona kuungana iri muna Mwari. Mwari wovafare nesu panyika. Nao ndora kuti ndi tange nenyaya ye kuregerera. Kuregerera iprocess ndo number one. Uye kunonzi kuregerera kunoitika unge munhu agona kugutsikana kuti cha akaitirwa cha akatadzirwa cha gona kukiliwa mumoyo make nemufungwa dzake achitenda kuti pane change yakuitika. Mikana yakadaro kazhinji kuregerera kunouya nyore, asi kana pakashaya mukana wokuti conscience yake nemoyo wake wabvuma kuti change yarapo, kutadzirwa kwangu hakusisiko. Ndopa munoona process yekuregerera ichiita kunge iri kureba. Kuregerera hongu tinoda kuti dai vanhu varegererana, but zvakakosha kuti nevari kutadza vacho vari kukonzera kuti anozoda kuregererwa akumbire regerero varegedze kungotaura nemiromo asi varatidze nemaactions kuti uyo anoregerera asaremerwe nekuregerera. Kunyangwe tichisungirwa neshoko raMwari kuti tinofanira kuregerera, nekuti pane imwe nzvimbo Jesu unobvunzwa naPita kuti ko ndicharegerera munhu anondidenda kanganiko. Jesu ndokuti kanomwe kakapetwa kanomwe, mukada kuverenga runzi kanomwe kakapetwa kanomwe nekanomwe nekanomwe kanosvika kuma 3600 chakuti kuramba uchingodzokorodza uchiregerera munhu uchiregerera munhu. Saka kudzidzisa kwatinoramba tichidzidzisawo nesu kuti munhu ngaagamuchire kuregerera, ngaadzidze kupota achiregedza dzimwe nyaya achigamuchira dzimwe nyaya. Toregedza kuperera kune uyu watiri kudzidzisa kuti agamuchire kuregerera bedzi, todzoka kune uyu ari kupota achitadza kuti anewo kana waregererwa chirega kupota uchitora advantage yekuti wandiri kukumbira uregererwa anopota achibvuma ake kuti ndadi ndaregerera. Challenge inouya two way, pakuti uyu ari kutadza haana change yaari kuita, saka kuregererwa kwacho kunonetsa zvikuru se kana wakatadza pakakura obva waratidza kusaisa action weyakakura kuregererwa kwacho kunononoka. Zviri zvimwe chete nemumeriji mambonzwa futi vamwe vangu vachingoti ndofunga inhau yemakekekeke ndangonzwa pachinzi pane makeke akanga kuda kunetsa kudii murume achi ndinotoregererawo wani mukadzi akati maregerero acho makumbiriro acho oruregerero ndohandisingadi. Ichokwadi chekuti ruregerero tinofanira kukumbira asi number one makumbiriro, number two zvatinozoita tapedza kuregerera kwacho. Nekuti tikakumbira ruregerero nhasi unhu hwedu, miromo yedu nemiviri yedu
yoratidza kuti haina kumbenge ichifambidzana nemashoko ekukumbira ruregerero atambenge taita. Uyo akumbirwa ruregerero anoona seje. Zvinonetsa kuti arambe akabatira pamashoko ekukumbirwa ruregerero ikoko. Ruregerero hausi muromo nekuti pane zvinhu zviviri. Pane kuregreta nekurepenta. Kurepenta nokuregreta zvinhu zviviri zvakasiyana. Kutendeuka nokucheuka zvinhu zviviri zvakasiyana. Tikati tiri kufamba takananga kwakati ngatitendeuke. Takutochinja direction zvese neziso mhino chirebvu. Nomuviri wese wakufuratira kwataimbenge tichienda tichipinda mune imwe nzira. Bati tikati dumbu rakatarisawo. Chifuva chakatarisawo. Asi gosi rakapesana nokurwenda mumiviri. Chiso chakatarisa kumashure. Hakusisiri kutendeuka, kwave kucheuka. Ndo zvinenge kukumbira ruregerero. Iwo kati muromo wakatarisawo asi ne action yakatarisawo. Kuregererwa kwako kunonetsa unoramba. Uchitisha pamuyedzo wekuti tino pesira takufunga kuti hakusi kwakudhererwa here nekuti pada munhu agara achiziva kuti akangokumbira regerero dzake nyaya dzinobva dzapera. Saka tinokurudzira vari musvitsa nevari muukama weupenyu zvavo kuti kana makukumbirana ruregerero revesai uye moisa commitment kuti pamunenge makukumbirana ruregerero ipapa miromo yako irege kupesana ne action yako. Ndofunga ipapo parikubatika kune vari kutiterera nevachazotiterera. Now pane zvamuri kundikumbira kuti ndipinde mazviri na ndichitedza kuda kunzvengo nhau dzekuropafadzwa nekukomborerwa idzo. But sezvo mandikumbira ndichaedza nekuchenjera kwaMwari kuti ndi gone kubata nyaya idzodzo dzinozira dzinonakidza vazhinji. Dzinoropafadza vakawanda, dzinonakidza vakawanda, asi ndichabatsirwa naMwari kuti ndigone kudzibata tine kuchenjera kwakanyanyisa. Okay. Now, chandino da kuti ndikurudzire vari musvitsa. Chekutanga unova musana wesvitsa, i-communication. Communication ikangochukoka bedzi. Hakuna chimwe chamuchada chichanofambidzana. Hakuna chinonomira kana maura ya musana we communication. Communication iyoyo inorerwa nembabvu inonzi compromise. Muchati regerera sorry phone ya pastor yange ya dropa nai ande nyumberi pastor maita basa viki ino yese network iri kungondirwisa tete even neku Facebook kwangu kuya unotoshiya kuti odi asi rega itipfurire mberi mwa vati pazvekare mwe mukana. Now ndiri kuti musana we communication muviri we communication mbabvu yacho i compromise. Now muri vaviri vari musvitsa zvai kuti muri vatorwa vaviri murume wako kana mukadzi wako haasi mwana wa mai vako makatosiyana muri kuda kuzama kuumba musha muri vatorwavi. Saka kusiyana kwamakaita ikoko manje kune maprinciples kune tsika dzamunofanira kuadopta kuti mugone kufanana. Chekutanga munofanira kuunderstanda mbabvu inonzi compromise. Azvisi zvese zvawakabva nazvo kubva kwei zvaunonouya uchiita wamubereki. Zvimwe unotofanira kukompromisa kugamuchira zvinyowani. Pamuno communicator muchiudzana zvamunoda nezvamusingade muchikurukurirana muchidi muchitransformana muchikonvetana kuti muombe chinhu chimwe chete mumba imomo. Zvinoitwa necommunication. Chinonakidza manje tete ndenoti. Kwatingadai tichiperera kutaura kungadai ndokuri kumagumo kwenyaya muchanonoti ndokwatinomanikidzwa kuti tangai neikoko nekuti marriage haiumbwe nebonde
ndichadzokorodza ipapo. Vazhinji vakambodigarisa pasi vachibvunza mibvunzo yemibvunzo muchida, ndoda kupa dzokorodza uye ndinomira napo nemakumbo zvese nemongo. Marriage haimiswe nebone, hoyo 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 mibvunzo wandinawo. Nhasi ndikada kukubvunzai vari musvitsa kuti bonde munoriita kangani pazuva. Ndoda kuwana one munhu anoti ini ndinomukira makiseni masikati manheru, ndakurara pakati pausiku ndomuka kusvikira gore resapera, unomushaya munhu iye. Saka mukada kuona 100% yenguva yamuno yanana iwe kudiwa wako, bonde is about 10% of the time yamunoita chipai panyika panapa. Saka mvunzo unoti 90% iyo munenge muchiitei, mapedza kukomborerana, what is next? Ndo mvunzo mukuru amunofanira kubvunza naiwo. Saka muchaona kuti 90% yenguva yamunospenda yakazembera pacommunication, pakutaura, pakukurukura, pakuseka, pakuronga. Ndo pakaungana nyaya hombe kutika idzi nyaya idzi dzamuri kutemesana nadzo musoro. Saka muchaona kuti ku 90% kukanaka, ku 10% kunonaka. Chinosaka 10% yekuyanana nekukomborerana nai iite sekunge iri kurembara, inhau yekuti ku 90% kwamukadai muchipedzera shungu dzekuzivana, muchikurukura, muchiseka, muchidi, muchiitana mabhururu, hamuko ikoko mati. Muri kuzoda kuti vindu vindu kana 10% nguva yekukomborerana yadi yakwana. Ukada kugarisa vanhu ivava tete, vanhu ivava vakarona mudzimba, ukada kumhanya ita iso danana iso chodana iso, munogona kupera gore rese muchidzokorodza nyaya one, because nhau haisi pakutsvodana bese, nhau iri pagona kuva neRelationship beside kutsvodana hukama chaiwo, ushamwari, kukurukura, kugara pasi, kusvikira zviri muna uyo nezviri muna uyo zvayana mentally and emotionally, tozoenda kune yatinoti intimate interaction. Saka mimi baba, imi mama, kweze kwamare kwese uku hungu ndinozvinzwa kuti hakusi kubuda mushi, pandinobva ndakurovesa U-10 mai, ndobva ndauya nemi kwamanga musina kumbenge matarisira, zvekuti mukandibvumidza kugara nemi kuarea iyoyo, muchanoona kuti uko kwamatanga nemi uku kunoshanda automatic, kunobva kwanakidza automatic, because kana mopinda munzvimbo yenyu yekunamatira, ndinotenda kuti vanhu vari kunzwa zvirawe zvandiri kushandisa vana, kana mopinda mumasowe mune zvirango zvinoitwa kuma, vamwe vanoti ngatibvise ibvutu, vamwe vanotanga vaisa muchinjiko, imiwo nemiwo mune zvirango zvenyu. Muchipinda kumasowe, masowe haangotangwi neumwedzi Mazibaba Gabriel burukai, pane zvirango zvinoitwa kumasowe. Zvirango izvozvo hazvitangire panguva yekuti masowe atanga, zvinotanga even mangwanani, zvinotanga masikati, nekuti nhau dzekukomborerana dziri mental more than physical. The physical aspect yekuropafadzana ndo confirmation ye mental interaction yekuropafadzana. Saka kukomborerana kunotanga kwatanga nemunjere, njere dzokomborerana. Regaiti yedze muchatrigirana samenu chichirikuitika ne network yedu iri kungoramba ichigona. Regaiti try zvekare kuva bata pasta. Mashoko ari kukomborera, ndikona mamessages ari kupinda pano. Munoitawo kamuchitumira ka mamessages kuti tiritese here, tiri kunzwisisika here. Pasta ruregerero network iyaiya, tiri kuimba tumadzoka ngandeimberi yedu. Saka ndoo pane nyaya yangu tete, ndobva ndangodonedzera zvishoma. Kune procedure handiti yatinofanira kunzwisisa nawo zvibva nekwatiri vana baba, kuti vanhu vatiri kunamata navo vanhu anogona unga asiri kuona zvandiri kuona, anogona asiri kunzwa zvandiri kunzwa, ari kunzwa izvozvo ndini, but ndiri kuda kuti aparticipatewo mune zvandiri kunzwa. Saka ndo panopinda inonzi wisdom kana kuti diplomacy, kuchenjera. Handiti iwo haungotangeka nemukwidza, unotangawo nematero. Fambawo nemunhu wako zvakanaka, prepare munhu wako zvakanaka, uchiziva kuti nhasi manheru ndichada munamato. Unofanira kugadzirira munamato masikati
kana mangwana nechayo. Kune zvakawanda zvaunoita ma SMS, uchikurukura nyaya dzenyu uchikanda, uchifano pa ma warning lights kuti ndakuda kuovateka, kuti zvirege kuzotivhundutsa. Handirika. Muchanoona ipapa unongo uchidaro macho, uri kuinteracta nemind yemunhu. Wa interacta wapinda mukuyanana nepfungwa yemunhu. Paunozongoti nguva yakwana, dzokono chaona kuti iye atokumberi kudarika iwewe. Unosvika munhu atoredi kutopinda redi yawanga uinayo makiseni kana masikati. Ende izvozvo zvakanakira kuti hausi kuabusa mumwe. Tuna kutaura chinhu tete vanhu vandinzwe. Zvekungoti unongoti kana waita shungu obva wangoti shungu dzako ngadzivatanzwe kuikwa. Usina kumbenge wagadzirira mumwe wako kuti agamuchire shungu dzako. Iabuse at a certain form. Because hausi uri kudeprive mumwe wako marights ake ekuti dai anakidzwawo sekunakidzwa kuda kuti aitwe. Marriage aisi nawe one direction, it's a two-way direction. Fara imese, senga imese, nzimbe nga inakirudu weshi. Ukava nepfungwa dzekuti iwe chako bedzi kutsenga nzimbo orasa shangao. Haubvunzo mwe wako kuti rodi ine mapotoze. Na driver zvakanaka here. Motikari yedu ichine mashocks akanaka here. Asi mashocks apera here. Uchaona kuti uchiri kuda a lot of lessons about marriage. Bwezi kana wako driver ka. Wauri kudriver wacho poto uchibvunza kuti speed yakanaka. Mapotoza andiri kupinda mapotozi mushe. Uregeze kupota tomboti takwira tese bazi pana. Towirana kuti tinoda kuburukira kwaifiri. Ozongokarwa kuburukira pamashimbi. Patisina kumbenge takwirirana. Tinokonzera confusion panyerwendo rwedu irworo rwukomborerana. Kana tati hande itese kwaifiri. Ngatisusukidzanei. Tichibvunzana nebvunzo nemotikari yatiri kuchikaira kuti zvatinenge tapinda mupoto bus stop yakamira toburukira hapenozwa moto aiwa kati mbosusukidze zvishoma ndo panda kudzoka kunawo yangu yei ye communication. Now inzwa izvinhu izvi nekuda kwenguva pamwe ndingashaya kana kuzvidonedzera. Ndinogara ndichidzokorodza mazwa relationship yega yega inopinda mukufunuka. Inorasa zvimwe ichigamuchira zvimwe painenge ichikura ichidevelopa. Saka munotanga muri mukombana nemusikana. Mobva mavhunuka mororana sebhururo yati ndakarora zvinonakidza charizvo. Mororana. Then mabva ipapo hamusati baba namai muri murume nemukadzi nekuti mwana asati arapa. Muchibva ipapo mane mwana mavhunuka futi mababa namai. Bati pakuvhunuka paipai pane zvamunosiya muchigamuchira zvimwe. Zvekuti ini muri vaviri muri kufanira kukuro pamwe chete nekukura kuri kuita relationship yenyu. Saka pakashaya hwana anosara ari kumashure mumwe achipurirana naye panonoita challenge. Nekuti mumwe anosara ari mukomana mumwe ato anai. Madimands oamai akuoneka bati mukomana haasi kugamuchira kuti patoone ma demands akudiwa nema responsibilities akudiwa oramba ari mukomana. Zvomuenzaniso mava baba namai pava nemwana. Pamai mborana makambundirana pangu pakatapa ndopa kuchipinda mwana. Iwe baba kana kuti wazvigamuchira kuti tatokura tatomune imwe level. Unogona kuramba ongomanikidza mai kuita zvamaita mukomana nemusikana. But the situation yadi yatochinja. Uri kufanira kukura uchivhunuka pamwe chete ne relationship iyoyo. Yobva ipapo paubaba namai the highest level ye relationship yega yega kana marriage yega yega inofanira kunonowira matinoti mufriendship level. Kana magona kufambidzana zvakanaka soko muchanoona kuti muchava shamwari neshamwari zviri automatic. But ushamwari hwenyu hautangire pakumanikidzana kuti tamba nini unotangira pa communication. Mukaita communication mazwa munokurukurirana kana dzingave nyikambo ungave kusheka ungave kuronga musha mazwi iwayo the spirit. Ende pamunokurukurirana mazwi muri kuimpatana mweya wako uri kugara muna dingi dingachigarira une mweya wacho nekuda kwemazwa munenge muchitaura. Mazwi iwayo anocreate yatinoti mental interaction. Pfungwa dzenyu dzova pamwe chete mutanga kufunga pamwe chete mutanga kuronga pamwe chete. Pakaita mental interaction uko kwamani kumbira tete kuti ndibatsire vanhu kunobva kwaita automatic. Because mental interaction ino create intimate interaction iri small. Saka ndinokumbira vari musvitsa musati mamhanya ku intimate interaction
create a ushamwari, tamba imese, communicate, bvunzanai, wakadziya here, wakatonora here, chii chanetsa, mukadaro, munoropafadzana zvakanyanya. Ndichipedzisa, ndiri kuona nguva dzangu dzinenge dziri kundi kurira. Handi, tichine maminutes mashomanana ndozokudzai. Maita basi. Tine ama yangu ya tapezira kutaura naye panapa iri kuti ndakaroora zvinonakidza. Chekutanga, handi anofanira kutiudza kuti akaroora zvinonakidza. Tingadai tichiudzwa nadzimai vake kana nemumwe munhu. Pane imwe yandinoita character diagnosis. Ukaona mupembedza achizvipembedza, ongororai character yake, anogona kuzokunetsa imangwana. Ndoano anogona kukunongedzerera kuti icho ndiri kugona, icho ndiri kugona, saka muri kuchiri kundei kwandiri. Because already tine problem yatinayo, takutanga taudzwa zvekugona kuroora kwaakaita. Ndiregere ane hard passion. Ati maitiro iwaya anondibatsira kugona kudzikamisa vanhu. Right, tine dambudziko ratinaro, hatina mumbeki takubvunza zvekuroora kwako, but wakumhanya kutiudza kuti wakaroora zvinodii. Inadzodzi uda kuti nyaradza. Kuti tiregedze kudila neproblem nokuda kwezvauri kufunga kuti wakagona. Number one. Number two, kunonzi kugara nemukadzi mumba hakusi kuroora bedzi, kurespekta kwaakadzurwa. Saka inini handidi kunzwa naudzi kunzi wakaroora zvinonakidza. Ndoda kuzoona kuti wapedza kuroora, how did you interact nemukadzi, nehama dzake, uye nehama dzakowo iwewe. Ndokunzi wakura, ndokunzi waamachua. Mumereji, uchipinda mumereji, zirai kuti amusi kungonunga na kudenga, kana kuti mangolo na kubva mumuti, kana kungonchero wapanyika, pekuti amuna waka afekta upenyu wenyu, kana kugurere, kana kukubikira icho kujeta. Mumene mume ane kwa akadza. Saka mereji shinu, haizi pa kungoti ndaroora, ndaendesa mombe dzakakwana. Iri pa how you interact nekwa kabva wawakaroora. Zvinokosha kudarika mari. Inini ndinogara udzadzi mai vangu inini kuti mwana wangu musikana ndichagona kuvhundutsa vanhu kuti chandinoda kumukwasha wangu haisi mari yake kunyanya, ndinoda ukama wake neni baba. Inini zvinondipa confidence yekuti mwana wangu akagara zvakanaka. Nekuti kana mukwasha akagona kuda inini nyakumuberekera mwana, na amai vake nyakumuberekera mwana, mara ina baba, tine vari mudzimba vakaunganirwa nemari but havana rugare. Vakaroorwa, vakabvisirwa mombe, vakabvisirwa chii, but rugare havana. Saka ndiri kuti kuroora kwakanaka but mapedza kuroora. Koshesai ukama wenyu nekwakabva wamakaroora zvinodadisa, zvinofadza wacho wamakaroora kudarika mari yamamuradza patemburo. Ameni mwana wamwari. Saka regai ndipedze nemashoko aya ndichiti marriage inoda kuti pfungwa dzedu dzigone kuungana pamwe chete nevadiwa vedu. Tikava nemental interaction, todanana in the mind. Mindset yedu inocreata umwe chete. Umwe chete iwoyo ndo unotanga kutipa maresults ari positive muarea yese. Ndinokutenda itete nemukana nemashoko iwaya mashoma ndinongoti mazvita. Pastor, nesuwo tinotenda. Ndikona mamessages akawanda pinda pano zvikanzi hapana pfuma inodarika shoko ramuri kutipa kunyanya mamarriages edu. Pastor, mungapedzisawo here nekutipo munyengetero? Tinotenda. Ndine ma Facebook live andiri kuita every Thursday kune vanenge vachipfuura mberi kunzwa kwachidzidza shoko ramwari zvikuru seisvitsa. Ndine marriage series yandiri kuita every Thursday from 8 p.m. Munoenda pa Facebook page rakanzi Pastor Elijah Motowashi. Yes. P-S-T-R, Pastor Elijah Motowashi. Mufollow page roro, tinopfuura mberi kudzidzisana. This Thursday, tichange ndichishuta live ndiri pa South Africa. Saka vari ku South Africa, tinenge tiri tese tichidzidzisana nyaya yesvitsa. Yes. Regai ndinamatetete. Kristo wamwari, ndinokutendai. Mukana unaudze kuvanhu unobva kwamuri. Baba, makatipa zvinhu zvipachena, tinopova notinzwa pachena. Chikudzwa imwari kune vachaterera nokuita.
shungu zedu mwari kuumba svitsa nekuti svitsa mufananidzo wenyu mwari. Tinonamatira wese andinzwa ane shungu pamoyo adeneka akati izvi ndino zvido zvakanaka zvashumbirwa. Chimupai baba munamato wake ngaupindurwe mangwanani ano. Tinokomborana nekuisa ruzhwaro kuchengeta kune avo vakumbirira svitsa nevasina kukumbirira svitsa mwari vanodo zvikwanisiro nekuchengetwa panyika ino nekuramba vari mumaoko enyu. Chikudzwa yemwari ndanamata mangwanani ano mbiri gova kwamuri muzita guru raJesu. Amen na amen. Amen. Tino tenda pastor mwari vakuitirei zvakanaka maita henyu. Pastor Elijah Motowashe vanobatika panamba dzinoti 0777 087 281 0777 087 281. Uyezve vanotipowo kadzidziso munyaya dzemarriage every Thursday. Vanenge vari live pa Facebook page ravo rakanzi Pastor Elijah Motowashe, PSTR Pastor Elijah Motowashe, every Thursday nenguva dza 8 o'clock manero. Vedwe inini andisisina ekuvedzera kana ekupungura asi kutongokutenda mese nekutandara kwataita kubva nenguva dza 3 mangwanani kusvika ka pane dzinonguva. Ini nemi mwari vatitendera ngatibatane imuswe Tuesday manheru nenguva dza 9 o'clock. Ndinonzi Tilda ndokusiya maoko emukwasha wedu Steve Vickers. Mumene kuteerera kwakanaka.